Ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose Ko Nhai Pastor. Vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo inopindurwawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka kukumbirai kuti kana mine any question yaminayo feel free, sunungukai kutitumira mibvunzo iyoyo either panhamba dzinoti 0772918335, it's a WhatsApp number. Kana muri kutarisa paFacebook, just send your question on the comment section. Tichiwana nguva Mwari achitibatsira tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Mubvunzo wanhasi watinoda kupindura uri kuti Ko Nhai Pastor Zvakaipei kunamata muzita nemuropa raJesu in light of Revelation 7 verse 14. Pane chakaipa here kuti kana ndichinamata ndoti muzita nemuropa raJesu Kristu, especially kana ndaverenga Revelation 7 verse 14. Regai tiverenge Revelation 7 verse 14 tinzwe kuti inoti kudii. Revelation 7 verse 14, and I say to him, say you know. So he said to me, these are the ones who came out of the great tribulation and washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Ava ndo vakabuda mukutambudzika kukuru, vakasuka nguo dzavo dzikachena, vakadzisuka muropa regwayana. Saka ndofunga ndo pari kubva statement yekuti muropa raJesu Kristu. Of course, the statement is not speaking about prayer. It's simply telling us that those that are going to be victorious over the devil, they are going to conquer through the blood of the Lamb. Okay. Saka kana ndakunamata hangu ndikanamata ndichiti muzita nemuropa raJesu Kristu, pane chakashata here Nhai Pastor. I don't know hangu kuti chakasunda mibvunzo yekuti uzouye, but well, we'll just try to address it as it is. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Okay, tiverenge. 1 Timothy chapter 2 verse 5. For there is one God and one mediator between God and men. That man is Jesus Christ. Kunongorina Mwari mumwe nemumiriri mumwe pakati paMwari nevanhu. Mumiriri iye ndi Jesu Kristu. Kana tichinamata isusu, the Bible is very clear in Romans chapter 8 that we don't even know what to pray for and how to pray. So the Holy Spirit he intercedes on our behalf with groanings and yearnings that are even untold. Nokugomera nokurwadziwa kukuru patisingagona kutombonzwisisa. Saka kuti minamato yedu isusu igamuchirike pamberi paMwari, because we are sinners. Proverbs chapter 28 verse 9 is very clear. Ani nani anotyora murayiro waMwari kunyange nemunamato wake unonyangadza. Saka because we are all sinners, our prayers and our abomination. Saka inopindurika sei minamato yedu kana tawanda seri kwa Jesu Kristu. Because Paul ari kuna Timothy kunongori nemurevereri mumwe chete pakati paMwari nevanhu ndiye Jesu Kristu. So Jesus Christ becomes our mediator to present our prayers acceptable before God. Ndokusaka zvakakosha kuti kana tichinamata zvive clear kuti we are praying in the name of Jesus Christ. We believe that it is Jesus Christ who intercedes on our behalf. Okay, so it's important. The name of Jesus Christ is a must when we are praying, because if we fail to mention that name, then we are saying we can do it on our own, we can stand before God on our own, which is totally impossible. So we need a mediator, and the mediator is Jesus Christ. Now, nyaya ropa ra Jesu Kristo. Ropa ra Jesu Kristo harinei nekunamata kuna Mwari. Ropa ra Jesu Kristo, the Bible is very clear. Hebrews chapter 9 verse 22, without the shedding of blood, there is no cleansing of sin. The blood of Christ functions to cleanse us from sin. The blood of Christ does not intercede on our behalf before God. The blood of Christ cleanses us from sin. Jesus Christ is the one who intercedes on our behalf before God. The blood of Christ also, Revelation chapter 12, verse 11. Revelation 12, verse 11. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to death. So tinokunda Satani neropa ra Jesu Kristu. Sapa tinogamuchira Jesu Kristu samuponesi wedu, then the blood of Christ is there to fight the battles for us. But when we pray to God, tichida kukumbira kuti tiwane mari school fees, you don't need the blood of Christ for school fees. You need the name of Jesus Christ to intercede and ask on your behalf to the Father. Okay? Ndoska Jesu akati kumbira izvezvi zvamunoda, kana muchitenda kwamuri muchengeta mirayiro yangu ndichakumbira Baba kuti vakuitire izvezvi zvamunenge manamatira. Saka you don't need the blood of Christ kuti uwane mukomana akanaka anokuroora. You need Jesus Christ to intercede on your behalf before God. But when it comes to fighting spiritual battles, kana yanyaya kurwisana na Satan, nimwe yaitsvina yanetsa kumpa, urukurota mazihope, there you can now talk of the death of Christ, the blood of Christ, because it is power.
ndo rine simba rekurwisa nemweya yakaipa manje. Ndo panotaurwa zveropa raJesu Kristu. Kana uri kutambudzika nechivi chiri kukunetsa, utadza kubuda machiri, panoda ropa raJesu Kristu kuti rikusuke nekukusamba. There you need the blood of Jesus Christ. Ndofunga kuti zvinhu izvi zviri zviviri zvinofana kuti tizvisiyanise kwete kuzvisanganisa tichiti muropa nemuzita raJesu Kristu ndokumbirawo ball point. No, you don't need the blood of Christ for you to have a ball point. You need Christ to intercede on your behalf. You need the name of Jesus Christ. So the name of Jesus Christ and the blood of Jesus Christ, those are two different things. Ngazvisasanganiswe, ngatizvinzwise zvinhu izvi tizvishandise semashandisirwo azvinofana kuitwa. Kwete kuti tiri kuti kana wakambonamata muzita nemuropa samunamato wakaona kunzwika, tagara tese hatigoni kunamata. Ndizvo zvinotaura Romans chapter 8. Saka musabva mashungurudzika maningi mai we saka mazuva ese ndaiti muzita nemuropa. But zvakangonaka kuti patinenge taakuziva tiite the proper thing. Okay? Otherwise, feel free to talk to God anytime, any minute, anyhow. Hazvina formula zvekunamata. As long as uchiziva kuti Jesu Kristu ndiye anokumirira kuna Mwari kuti munamato wako ugamuchirike, that is what is important. As long as you have accepted Christ as your Savior, that is what is important, even for my spiritual battles that you could be fighting in life. Noda kudai kuti tabatsirikana semazuva ose togara tichitaura kana zvinenge zvichiita sezvisina kujeka. Sunungukai kuti pastor ko zvinozofamba sei apa. Please send those follow-up questions. We will also look at them. God bless you. Amen.